Masirasei Zimbabwe pa liberation struggle chone njani vantwana veZimbabwe lapa ku liberation struggle zvinoita vanhu ava vanopamba masimba asati ari avo ndezvekuti vanoziva chokwadi. Vachiziva chokwadi vanoziva kuti tikaparadzanisa munhu naMwari wake, kana kuti munhu nen'anga yake, kana kuti munhu nadhokota wake, munhu iyeye anenge aparara, anenge asisina upenyu, anenge asisina simba. Saka ndokusaka muchinzwa tichiti vanhu ava vakapfeka bhutsu dzavarungu mukati, vanhu veZANU PF. Hurumende yakatonga Zimbabwe kubva pavarungu zvichiuya nokuda kwavarungu vacho, navo vaiziva kuti kupedza simba munhu mutema kumubvisa pana Mwari wake. Saka zvavanoita kuti usaziva kuti wabviswa pana Mwari wako, vanobvisa Mwari wako vokupa umwe mwari. Ndo zvatakaitwa namaEuropeans, takabviswa pana Mwari wedu tichiisirwa umwe mwari asati ari iye aitipa simba savanhu vatema. Ndokusaka makaona hondo dzekumashure dzairwiwa spiritually, vana mbuya nehanda, hondo yechindunduma dzairwiwa nokuda kwokuti Mwari ndiye aitungamira nekuzarurira. Ndofunga zviitiko zvese zvaiitika munyika yeZimbabwe zvainge zvichiyera, zvaikosha, zvakaita sekutaura naMwari mazwi aitaura kumatopo uku. Ndofunga kune vaienda vachinokumbira mvura, vazhinji tinoziva vakuru vedu vakare vaienda vachindokumbira mvura kumatopo. Saka taiva nenzvimbo idzodzo dzaiva nemazwi aitaura zvaitaridza kukosha kwenyika yedu. Tikaenda nzvimbo zhinji dzimwe dzaifamba vakuru vedu vakare vaikumbira kana zvokudya chaizvo kuna yave, zvichiburuka zvichidonha, sadza chairo richiuya. Saka zvese izvozvo tikazviona panhoroondo yavana vaIsraeri, zvakaita chikafu chaiita sana mana zvaibva kudenga, tinowana kuti rudzi rumwe chete. Ndokusaka tichiti chokwadi kana chaakubuda, zvinhu zvese zvinobva zvava connected ende zvinobva zvava nemusoro, zvinobva zvaita make sense, zvagona kusangana. Kana usina chokwadi ukaverenga bhaibheri harigoni kukupa kana chirevo, asi kana wava nechokwadi waakuziva kuti iwewe ndiwani, iye Jehovha ndiani, zvese zvinobva zvatanga kuva nemeaning, zvinobva zvatanga kuva nechirevo. Saka taiona kuti upenyu hwairaramiwa namadzitateguru edu hwokutaura naMwari, hwokukumbira zvokudya vachipiwa, hwokutungamirirwa vachifamba nechapungu kana kuti neshumba nezvikara zvemusango zvichivateerera, zviratidzo zvokuti vanhu vaiva nesimba raibva kuna Jehovha, vava vari connected kuna Mwari zvakasimba, pasati pava nezvitendero zvakauya navauyi navapambefume. Saka zvese izvozvo zvinotidzidzisa kuti zvino zvatawana chokwadi taakuchinzwisisa kuti isusu kubvisa kwakaitwa Mwari wedu, manamatiro ataita Mwari wedu, tichipiwa Mwari asati ari wedu, vaiziva kuti automatically isusu tichanamata tichiti tiri kunamata Mwari, asi tisinganamati Mwari tichinamata zvifananidzo, chinova chikara, sezvandambotaura pane imwe audio iyo ndanga tichitaura nezva Jesus Christ uyo akagadzirwa navarungu, chinova chikara, chinova chifananidzo. Chero tikaenda muna zvakazarurwa, tinowana vana zvakazarurwa 13:15 panodudzirwa nezvekunamata chikara, kuti muchaisirwa chikara, chikara ichi chichange chichitotaura kureva kuti mufananidzo waJesu uyo munhu aiekita saJesu, asi aitotaura munhu uyo. Saka ndo zvatakaona kuti vhesi iyo inozoenda mberi ichitaura kuti ani nani acharamba kunamata chikara, chifananidzo icho, achaurawa, achapondwa. Takazviona zvakaitika. Ndo pendakatsanangura nyaya yemusikana uya woku Congo akaurawa nomwana wake, aramba kunamata Christianity, kureva kuti ainge aramba kunamata Jesus Christ, kureva vararo kuti Christ raida mwana ro Jesus, rinova Jesus haasiye mwanakomana waMwari anonzi Jesus.
saka mavara akangochinja nokuti J yakanga isipo. Iye anzi Jesus pachi Greek nepachi Roman panga pasina J, saka zvinhu zvese zvakachinja nokuti zita rake iye mwanakomana ainzi Yahusha, iye Mwari achinzi Yahuwa, kureva Jehovha, panga pasina J. Saka tikabvisa J, Jehovha chishona, ivara rechishona rinodangwa naro. Saka tikabvisa J, vara iroro rinodzokera pana Yahuwa, kureva Mwari, kureva Yave pakudana kwechinyakare. Saka Mwari iye anoti ane zita rimwe chete. Saka tichidzokera pazita raMwari ndo pandiri kuda kunyanya kutsanangura sekuvimbisa kwandakaita. Toda kuenda pavara rokuti Lord nerekuti God. Awo mavara ese haasi mavara aJehovha, nekuti iye Jehovha ane zita rimwe chete, iro rekuti Jehovha, rekuti Yahuwa, ndo zita raMwari rimwe chete. Ayo ese mazita akagadzirwa navanhu. Vara rekuti God ndofunga vadzimu kana kuti zvivezwa nezvimwe zvese zvainamatwa navanhu zvese zvaingonzi vana magod, kuti which God are you believing in, kureva kuti iwe unonamata Mwari upi. Saka dudzire yokuti Mwari upi ndo nyasha dzinotiponesa paminamato yedu yatinonamata, uye nekutevera munamato watakadzidziswa naJesu, wokuti vadzidzi vake vakati Ishe tidzidzisei kunamata. Mwanakomana waMwari akavadzidzisa kunamata, unova muzita raBaba noromwanakomana noromweya mutsvene, zviya zvatakadzidzisa munamato uya uyu ndo unotiponesa nenyasha, kuti tikaita description yaMwari watinonamata, munamato wedu unobva watisvitsa kuna Jehovha chaiye. Asi kana tichingodana zita rekungoti God, Lord, zvakadeno zvinoitwa muChristianity, tinenge tichinamata chifananidzo. Saka avo vaipondwa vese vaiponderwa kunamata chifananidzo. Nekunana America kwaipondwa vanhu vairamba kunamata chiKristu, vairamba kunamata mwanakomana Jesus Christ anga akavezwa uya aiswa pachipiyaniso chakaita secheroma chaichi, aitoisa pachipiyaniso. Uya ane mandebvu mutsvuku atinoziva aiswa pachipiyaniso, zvonzi munamatei uyoyu Jesus Christ, munamatei. Vanenge varamba vese vavakaenda kuslavery, vanhu vatema vaipondwa, the Native Americans vaipondwa vachinzi muri kuramba kunamata Jesus Christ. Saka ndokusaka tichida kuti tidzidzisane nezvo mazita iwayo, kuti nemhaka yei vanhu vaiurayirwa kunamata Jesus Christ, zvinova zvava zviri unholy, zvava zvisiri zvakarurama zvaiitwa izvozvo. Vara rekuti God rakabva pangirozi dzakadzika dzichibva kudenga, dzineva ngirozi dzakakonzeresa. So tikaenda mubhuku yaEnoch 68 pavhesi 6 inotidudzira iyo kuti pangirozi dzimwe dzacho dzakadonha handingadzidudziri dzese nekuti idea yacho ingazorebesa. Saka pangirozi dzakadonha idzodzo pane imwe ngirozi yainzi Gadriel, ndiyo ngirozi yakaita kuti pave nezita rokuti God. Chakaitika pazita iri ndechezviitiko nebasa rengirozi iyoyo yakakonzera nyonga yekuti vanhu pazova nerufu. Ngirozi yainzi Gadriel ndiyo ngirozi imwe chete. Mutarise kuti panoitika chokwadi poga poga zvinhu zvese zvinotanga kusangana. Ndiyo ngirozi imwe chete yakafurira Eve kuti adle muchero mumunda weEden. Ndiyo ngirozi yakaita izvozvo, inova nyoka. Takanzwa kuti akafurirwa nenyoka, ndio Gadriel, ndio pakabva zita rekuti God, kureva kuti ngirozi iyoyo yafurira Eve vadya muchero, ndio pavakanzi vachafa, kureva kuti vavatotorwa nengirozi iyi kuti vachiita zvainoda iyo, zvayakapika, zverufu, kufa kwevanhu namainstruments ese anoshandiswa pakuuraya, zvese zvakagadzirwa nengirozi inonzi Gadriel. Ndio basa rayo rayakaita kuti vanhu vachisvika pakuti vafe, vanakomana vavanhu vaparare. Nanhasi tinge tichitarisana nenzira dzakasiyana siyana dzinotiuraya dzerufu nezvese zvinoshandiswa pakuuraya, ndiyo yanga ine that idea yekuti vanhu vafe.
ndiyo ngirozi yakaita basa iroro. Saka nanhasi wese asangana namatambudziko anongoti zvakangobva mumunda wegarden, mugarden yeEden ndo makapfurirwa Eve. Saka ndiyo guardrail yakaita zvinhu zvese izvozvo. Ndokusaka bhuku yaEnoch isina kuisiwa pabhaibheri reChristianity ratinoziva. Vaida kuzama kuti vavige zvinhu zvese izvo zvokuti chero ukatsvaka kuti God haugoni kuziva kuti God zvinobva papi, zvakavambira papi. Saka ndiyo ngirozi yakaita izvozvo. So ndichaisa that verse yemubhuku yaEnoch mozviverengera mega, nokuti kududzira ndingadudzira asi handigoni kududzira kusvika zvinodudzirwa negwaro. Saka ndo pakabva zita rekuti God. Tese taakuziva zita rekuti God kuti rinorevei, nokuti iye Mwari haadamwe namazita akawanda-wanda, rake izita rimwe chete ndo rinodangwa naro Jehovha. Saka zvese izvozvo tava kuzviziva. Saka ngatizviverengerei tinzwe kuti bhuku yaEnoch inodudzira kuti kudini.